Makadi muri yeZimbabwe zuva ranhasi kune chiitiko chaitika kuchimanimani. Kune muroyi aoneka ari paguva remwana akabva kuvigwa nezuro. Zvakawanda tinganzwe chizere kuwabva kuvanhu vari pano vatasvika vari pano vachitaura kuti chiitiko chaitika zuva ranhasi makuseni. Munhu uyu ndipo awanikwa ari paguva remwana achifukunura mwana mushure mekunge paine mwana akanga ashaya. Mwana uyu achinge ashaya akauya kuzovigirwa kuno kuchimanimani. Zvadaro hama dzakaronga kuti tidzifambe kuti dzizive kuti chii chakanga chaitika pakufa kwakaita mwana uyu. Saka zviri kunzi zuva ranhasi kuseni kunze kwachena pawanika uyu anova tete vemufi vari paguva vachiita zvavanga vachiita ipapo mushure mekunge Sawira aenda kuguva makuseni kunoona kuti guva rafuma rakavata zvakanaka here. Mungatudze kuti chii chaitika apa napa. Ndienda tikatanga kutaura naye. Amai tokumbira kutaura nemi mama ava. Inini ndatoshamisika kuti chii chaitika chaicho nekuda kuti zvatisina tarisiro yekuti tingasangana nezvakadai. Nokuti isu taitofunga kuti tiri kupedzwa nevamwe vanhu vokunze. Nandisingazivi kuti munin'ina wangu chaiye wandakasiyira zamu ari kuita basa irori mumhuri. Ndiye watasvikira ari pano ari kuita zvaari kuita izvozvo. Chishamiso ichi chatotishamisa semhuri nokuti tatisingatarisire. Tiri kuona nzvimbo ine makuva akawanda. Kwakamboitika here chiitiko chakadai kubvira mararama? Hazvisati zvakamboitika kutotanga kutozviona ipapo. Zvakanaka. Vana mukoma ndokumbira kutaura nemi. Baba vomwana ndevapi? Mungati tatanguri kuti zvafamba sei mukoma wangu, chii chakaitika? Chii chakaitika kuti muzosvika pachiitiko chakadai? Makaita sei kuti musangane nechiitiko chakadai? Hatisati tambozviona kubvira tararama. Mwana wangu wakashaika kudaro. Saka ndinoshamisika ndichitoona vanhu vatouya Sawira vatouya kuno tatuya chaseutika paguva vemwana vari sei. Hapana dambudziko kusvikira titoona tete vari kutoona vakatosvika titoona tete varipo paguva ipapa. Hazvitonishamisa zvikuru. Zvakanaka. Saka muri kuti kudini chiitiko ichi? Muchagarisana sei natete wenyu nechiitiko chakadai so ichi? Ndinotorwadziwa zvikuru. Tete vanhu tete ndatombovarova big time tete vanhu ndoti ndatorwadziwa zvikuru kuti ndatovarova chekuti ndikatoda nawo kana kumba chaicho ndatovarova zvakasimba. Varova zvakasimba zvekuti kana kupinda nawo muguva imomo. Handisimbofara nazvo zvakaitika. Tete watikatovatsvaga pamba tagonoviga munhu kunoradzika munhu. Tete watikatowashaya manheru tikatazofara sikufara nazvo kutorwadziwa mwoyo handona kuti watema tikati pamwe watizoenda kumba kwavo tikutofuma tichivaona vari Saka makazvibata sei zvinhu izvi? Makaenda kupi kuti muzoitwa zvinhu izvi? Makaenda kupi? Sekuru ava vanowanikwa kupi? Sekuru ava vanowanikwa kupi vakakubatsirai?